Tadzoka zvakare hama dzangu muchirongwa Church and Society. Tinokuchingamidzai, toda kutendai kuti munoramba muinesu. Zita rangu ndinonzi Rei Mawerera. Svondo rapera takapedzisira nyaya yedu tichitaura nenyaya yemasingles mukereke kana society, tichiti pane machallenges avanosangana nawo. Saka ndoda kutenda vadare vangu tichinawo kuti tipedzise patakasiyira nyaya iri kunakidza zvakare. Regai tivazive zvakare kuti ndivanani vadare vedu. Nganditange nekurudyi kwangu. Ndinonzi Dr. Rumbidzai Rurevo, ndinoshumira ndiri kuRCZ Kumbare. Right. Tadzoka zvakare Muzvare Madavirashi, ndinoshumira ndiri pano paRCZ Highfield. Pamusha mukuru. Ini ndinonzi Kwanisai Gutu, ndinoshumira ndiri kuWaterfalls RCZ. Manhero akanaka vateereri, ini ndinonzi Johnson Mapuranga, ndiri church elder ndiri pano paHighfield congregation. Muchiri ipapo mukoma vaimanga kuti tangasira naunamato. Atiinamatira. Pambo yedu yenyasha toda kuongai manhero ano matikwanisira upenyu chinova chinhu chogozha mazuva ano otorarama nokuda kweCovid. Zvatinoda kutaura pano tichida kuvakana totungamidza imi mberi zvigotidetsera paushumiri hwedu. Zita renyu rigukudzwa. Tanamata muzita raShe Jesu Kristu weNazareta. Amen. Amen. Amazvita. Ngoma Kwanisai, candidate minister. Patakapedzisira last time, maitaura nenyaya dzediversity muchurch muchidiki. Chingoti quick recap tiwane kutanga. Zvakanaka, ini ndaitaura ndichiti kana tichiti church, it's a board of Christians ine vanhu vakatosiyana siyana, vari mumastatus akasiyana siyana. Saka kutaura kwevanhu nemaonero evanhu zvinosiyana. Saka kana munhu akakomenda zviri positive zviri negative on my being single, sometimes handifanira kuzvitora hangu sekuti ndo zvakatomirwa ndo chimiro chekereke chose maonero ayo. Vanhu vanoona sema individuals vanotenderwa kuona. Okay. Asi ndine dambudziko rekuti kana zvakutaurwa nemunhu ane chigaro mukati mekereke, wakuita sekuti akutaura zviri personal pachimiro changu semunhu ari single. Izvozvo hazvimbiitiri zvakanaka. Pasvondo rakapera takadiscussa ma-issues evanhu ma-different circumstances anoita kuti munhu ave single. Ndoda kuti tiite homing on nyaya yevari widowed. What are some of the early challenges dzinosangana nema-widowed people vanenge suddenly vangowana vavega? Ndofunga munogona kuchibatsira. Kereke inoita zvakanaka zvikuru pakupa rutsigiro. Tingagoni kuti kwakakwana nekuti manidzi evanhu anosiyana. Pakupa psychosocial support kuvanhu vari widowed, kana moral support, even sometimes material support, necounseling ndio yanambotaura psychosocial support. Zvine zvakanaka zvikuru zvinoitwa nekereke. Asi dzimwe nguva kereke inoita sekuti kana munhu ava widowed atova nequalification yekuti munhu wese asangana nesituation iyo angatimuitise kuna Gutu. Gutu ndio akasangana nazvo. Ndimane experience. Doesn't exactly mean kuti kana munhu akava widowed kana kuti akasangana nedivorce kana kuti akava separated for one reason or another, atova expert. Dzimwe nguva munotoisa vanhu vasangana nemasituations vayo yetiriski yekupiwa advice isiriyo. Ndozi handizvida kuti kana ndasangana nazvo ndakuzviziva. Of course experience is the best teacher, but let's not overemphasize it. Ngationewo kuti hongu munhu uyu ari widowed asi anokwanisa kupa counseling yakanaka kuitira kuti are we not overburdening him. Pakukansela payo unenge uchitawo relief some of your situations. Pamwe tiri kufunga kuti tiri kumubetsera iye tichitovhura maronda. Kanoita sekuti katova stigma kuti kana munhu ari widowed saka anotoziva anofanira kutova ready kuti unodzidzisa munhu iye. Hatina kutarisa rapo pakati pemunhu asangana nazvo neakasangana nazvo kare. Kukana ari single ari widow, imi muri kumurifira kuna widow, hamusi matochatisa vanhu. My emotions paanosumuka, regai ndikutaurire, my emotions paanosumuka pavanhu vari opposite sex anogona kumusumuka zvisiri izvo. Motochatisa vanhu votopinda mune imwe relationship nekuti for every good emotion yakaiswa naMwari mumunhu, Satan capitalizes on it. Saka tozozonzi zviri kupiwa Gutu aya vakatotora nemukadzi wamawerera iye mawerera asina kana 2 weeks 2 months ashaika.
maita sei mamuti indai kuna vagutu anokanseliwa makangana kuti vagutu munhu achine mafeelings achiri kukwanisa kuteta achiri kudawo ushamwariho saka pavanonosangana vari vanhu vasangana mucommon situation haisiri situation chete inovasimbisa pane chemistrywo dzinosumuka dzinosimbisa saka tiri kusimbisa zvinhu zvakawanda mai vaya vashakirwa nemurume ava kuti saka ndichawana mumwe munhu anokwanisa kundinzwisisa kudarika baba ivavo ko baba vayavo pavari kuona mai vachigutsira musoro kuti anenge anonzwisisa nyambisirwa ndisatani watakrietira kuna Ephesians 4:27 Paul anga musapa diabolos mukana we are giving Satan a foothold sometimes nokusundidzira vanhu kune mumwe munhu asangana nesituation tichifunga kuti anokwanisa kuzviendera anonzi ma-unintended consequences. Yeah, that's spot on. Inini zvangu ndinozvikwanisa musazofunga kuti ndiri kucomplaina nekuti ininiwo I am a professional. Asi ngatirege kungofunga nekungoasuma inopedzisira yava stigma yekungofunga kuti wakasangana nazvo vaanozvinzwisisa kana kuti haana kusangana nazvo agone kuzvinzwisisa mumwe munhu anogona kunge asina kusangana nazvo asi achikwanisa kubetsera zvakatonyanyisa kudarika munhu akasangana nazvo. Hazvina kuti kana munhu ava single akurarama muchiisland chake chakungoti handivova musingle vaya zvakambotaurwa last week nevamapuranga vachiti vana vachingoti tisihendi toga tiriko kumba tingagomanyirepi zvidaro we are still social beings, we still enjoy social relationships. Saka zvakatinakira stigma ivara ruramba richingoita kamapo. Saka pane here mingirikiri dok mapressures anoitika kune munhu. Pane umwe anozonzwa vachiti anzi inini I am not single. Pamwe anenge achitoreva zvake kuti ari on their way to marriage kana kuti ari kuona kuti maps ake vese varoorwa ndiye ane tarisiro rekuti acharoorwa kana kuti acharoora. Saka anenge akuti I am not single because vara rekuti single rinenge rakuita sekunge some sort of negative label. Vara rekuti single, like we are saying, to my perceptions or my connotations anouya pamusoro pevara rekuti single. Mamwe acho haasiri positive. Chimwe chinenge chituko kana kunzi ari single. Zvinhu zvacho hazvisiri positive. That's why you then find kuti pamwe munhu ari muprocess of getting married, ari engaged, would rather ati inini ndiri engaged, inini ndiri very soon ndinenge ndabuda mubracket, saka handisi kwenyu, saka handisiri kwenyu. Inyaya yokuti taita macompartments musociety ari kucompartmentalize vanhu to say vari single. Perception yavanhu vari single imwe yacho haina kuwanda mapositives, yakawanda manegatives. Kana waita married, it's like it's an achievement, it's wasvika, waita zviri respectable, wadadisa marriage chinhu chinoyemurika, chinhu chakanaka, chinhu chakasikwa naMwari. But at the same time, kana tichiti nguva ndeyaMwari, tiri kuti nevari single, maybe vari kushuvira kuti vachapinda mumarelationship or mumarriages, nguva iyoyo ichasvika. Are you widowed? Are you single because are you widowed or because vakasiyana? Tiri kuti nguva ndeyashe, handiti vakapinda in a situation yakadero nokuti Mwari vakazvitendera. Saka mapressures acho anouya iwawo okuti uri kusangana nokuti pamwe hausi kutambirika ukasvika pane vamwe vasikana vezero rako kuti unotaura pamwe nyaya inochinja votanga kutaura nezvevana iwe uri single uri muage group rimwe asi hauna mwana zvaakukupa pressure. Kana kuti vanotanga kutaura nezvemapartners avo iwe hauna chokutaura nokuti partner zero. Saka ipressure yeyo kuti munhu anogona kuzongoti kana patanga kuti akasvika pavamwe achiti maybe tikungotaura vasikana munotanga kutaura kuti zvapababa kwangu wato somehow it's a statement that is discriminating you. It says iwewe haupo haukwana panapa. Saka uku kuya chidiki uku hakwani, kuwakuru uku hakwani, odi kune vechidiki vari kuti why are you not married? Why are you not married? Anonzi chachigodoro, atsikombi.
and haachakwani kune vamwe uko paanonoenda kune zero rake asi vava married. Nyaya dzaakusiyana, even pamwe pressure yacho inotobvawo kune mapartners achoni kuti munofurirwa zvakaipa navava vari single, muchiri kuramba muchitamba narumbi imi maa mudzimba. Unokudzidzisei rumbi iye asiri mumarriage. But chinokanga masociety ndeyekuti tiri mukereke tine madifferent backgrounds, tine madifferent professions. Like zvataura candidate minister, he is a counselor underline. Unenge uri counselor maybe kubasa kwako, or you are a counselor by profession. Saka unogona kutokansela munhu zvinotori nepundutso moo kudarika pamwe vanonzi ndibaba vari mumarriage. You are a counselor, you are a professional, and you can actually experience through work zvinobatsira vanhu. But mapressures iwayo ndoyekuti yandiri kutaura yema connotations aisi okuti single. Saka zvinobva zvapa pressure yayo kuti pamwe munhu anogona kungoti achipinda kereke achipedza achibuda achienda kumba nokuti mukunowadzana tomboti after service ndopauno tuchida kunotaura na vezero rako vari married nyaya dzochinja. Yeah, ndoda kuti pane question yandoda kuzokubvunza, asi ngoma ndoda kuti mumbobata nyaya yekuti because singleness inoita sekuti inobata madzimai kunyanya, asi ndizvo here? And then secondly ndoda kuti tipinde panyaya yepressure yavari kutaura kuti even vakomana vechidiki kuti imimi kana muchivabvunza mubvunzo wokuti kwaiwe ucharoora rini, hamusi kumisa pressure. Saka tsvagai munoda kutanga kudaira ipapo. Regai nditange kudaira yokutanga. Ngatitorei pfunda. Shoko raMwari, Moses afa, Mwari unotendera kuti vaIsraeri vacheme Moses kusvika nguva yaakazoti kuchema kwenyu kwapera, pozotora mumwe uzopfuura mberi achienda mberi. Saka munhu anenge apinda pakuva single sepfunda ngaapuwe nguva nesociety nekereke asvike pakugadzikana agoaccepta situation yauya tsva mahari muupenyu hwake, then wozopfuurira mberi. Muchaona kuti kana munhu iye kereke ndiani mukoma? Kereke mutungamiri here kana kuti ndiyo kereke ndiyo society. Hazvina mupambare nebvizvi nokuti katangoya pabuilding totaakereke kana mabuda tabuda totiri society. Saka ndisu tinofanira kuva nomuono iwoyo wakanaka wokuti uyu haisati iri mhosva yake zvinhu zvaitika. Saka ngatimupei nguva asvike pakugadzikana, asvike pakuzorora. chipindai pane vechidiki vanambokubvunzai yechidiki tanga tichiti vechidiki vanogona kuafektwa maererano nebackground pavari pamwe mumba mavari chaimo chaimo. Boxing ring yamai nababa kana kuti parudzi rwavo ndo zviripo kutoti usaenda kwababa nenyengi unondoudzwa ichi unondoudzwa zveboxing zvoga. Saka zvinovatyisa kuti vapinde pane chimwe chinhano voti inangu kungorarama hangu ndakadai ndofunga zviri nani nokuti handina zvivakashure zvingazondinetsa. But ndachitaura pressure mukoma yekuti munobvunza mukomana kuma late 30s akupinda muma 40 and so forth kuti hausati waroorana manje pane zviri kunetsa. Kana munhu asvika pazero iroro haasati achi mwana mudoko watotira watova munhu unotova nemared answers nokuti chamusvitsa ipapo chazvino chinomuda unomudaidzai zvakanaka kuti pamwe finance dzangu hadzisati dzamira zvakanaka kana kuti handisati ndataridzwa pandinofanira kuti ndimhare saka muchiona ndiri situation yandichiri. But pressure ikawanda from all sorts of angles anopedzera angopinda mune zvimwe zvaanenge asina kutarisira. Mubvunzo ndachida kukubvunza imini ndewekuti iko hapana here mamwe macases amunombosangana nawo mukereke ekuti
some single people, whether widowed or otherwise, have behaved in a manner yaita tarnish image yama singles. Regai pani ndisati ndapindura mubvunzo wenyu pane zvanga ndichida kutaura nesvire kuti single effect zvinozonobatana zvichienda kuti single kuti munhu ari ega izita rinotoshoresa iroro musociety nemukereke, nekuti vanokutarisa mukereke vanokupai mazita. Ndambotaura pai ndichiti vanokupai mazita vanenge vakuanalyza character yako, wato a new person kwavari wasiyana. Kana vari vafirwawo vane vakutotariswawo nerimwe ziso, dressing yako yakuanalyzwa nevanhu vese kuti muri kuona mapfekero anoita akutoshedzera. Ndodzokera kumubvunzo wamandibvunzawo kuti macharacters evanhu zveshuwa munhu ari single nenyaya yemapressures anobva munyika umu nemusociety kuti wazoitirei single, unoroya nekuti uri single, ane munyama saka ari single, kana kuti afirwa aita munyama, kana kuti ndiye akatoroya murume wake, kana kuti zvaasina mwana ari single wanga achingopisa pamiri zvakambotaurwa candidate minister. Behavior yemunhu aita single sometimes munosangana navo vanhu paanga ari, regai nditange ndichiti paanga ari married, kuti asvike pasaidi penyu aisvika nehunhu achitaura zvakanaka. Kana asingle handizive chinokozera behavioral change. Unotozoona zveshuwa kuti munhu ave neshamwari dzakawandisa, kunyanya kana ari mudzimai dzekumudzimai, kana ari murume dzekumadzimai. Ende kana muina, regai nditsanangure ndichiti kana mai mawerera varipo pane behavior yamunoita, kana vari kumba pane behavior yamunoratidza kuti hanasi mai mawerera avapo are very comfortable nekutaura nevanhu vese vanga ndichitaura navo. Kana baba vekwangu vasipo are very comfortable. Now tadzokera musituation yekuti baba vaya havachisipo, kana kuti mai havaya havachisipo, ndatambanuka, musiko uye watambanudzwa. Saka behavior sometimes yedu isusu, even dressing kumadzimai yatochinja. Kana varume vanochinja futi dressing. Pane munhu wandaiziva akasiyana nemudzimai wake aidresa masutu nesutu, asi paakangosiyana nemudzimai wake anga akupfeka maslim jeans, maslim fit shirt, handisi kuti zvakashata, asi atochinja dressing yake iyi dressing yekuti ndionewo ndiri pano, handichisina munhu wakanditsigira. Zvino muchechi and society vanhu vane vachiona futi ari kuti ndionewo ndiri pano ndiye here kana dressing yake mimi vanoona ndezvamukufunga. Dressing yake ndo yakushauta mani kuti ndionewo ndakupfeka zvakadaro. I want us to listen to this. Pane zvandakaona pane somewhere. It's out of that research yanambotaura here. Doc or anyone else to comment. And one of the key findings in our research really worries us. And this is a church yakaita research here. One of the key findings really worries us, that married women often keep themselves and their husbands away from single women, whether never married, divorced or widowed, physically moving away from them, even in church. There seems to be insufficient trust in many Christian couples, and this is one of the reasons given in our research for lack of invitations or functions and hospitality. If so, then some of the problems of singleness are also those of marriedness. Doc, discuss. Kureva kuti isusu vari married titoriwo neproblem nenyaya yemaperceptions edo hanzi in addressing issues associated with singleness we also need to address issues among people of all marital statuses. Yes, you agree? I do agree to a certain extent. Kuti there is a challenge in marriedness. Yeah, it could actually be lack of trust between the couples.
vatete vanouya vari kutaura nacandidate pastor. Candidate pastor pana mai vakamira vari uko, and then she moves physically kuenda kunoti this is my territory. Panongotanga kungobvunzwa pamwe dzimwe nyaya dzekumeka sure kuti avari kudistracta or to physically move that person away. It's a challenge to me. I'll look at it as lack of trust between the couples. Yokuti avasi kuda kuona a single person ari kutaura nepartner yavo. Even a single man akanosvika akataura ne a married woman vakaseka. Ava vakutosumudza musoro kuti chanyanyosetsa chavataudza apa chii. But like we are saying, issue my relationships between my couples, between members. Candidate minister vataura kuti muchurch muno comprise vanhu vari kubuda musociety vakasiyana siyana, vane maperceptions akasiyana, vane maonero mafungiro akasiyana. You might find one couple has no problem at all in you mingling with the singles and everyone else in church. They are very comfortable. But you then find kune vamwe vanenge vakatotarisa maziso kuti azotaura nani pachurch, azoseka nani pachurch. That's now based in the kind of relationship that is there. Okay. Which might actually have nothing to do with that single person. Okay. It might not have anything to do with the single person. Zvaato deeper roots. Zvava deeper roots background kwakamira sei. But iyo issue kuti I think as a church, personally, I think there is need for kuti vanhu zvikataurwa nezvazvo zvakanyanya. Kuti there is absolutely nothing wrong with us having a single people in society. No society atiri kugara. The more it's talked about, the more it removes my perceptions. The more yatotaura nechinhu pamusoro pacho, like you would find kuti antava nema wisdom vachiparidza mukereke vachitava vafundisi vari madzimai vari single, vari vakomana vari single, handiti. The more yazvinotaurika yazvinoinda pavanhu, the more yazvinogamuchirika. Kuti kana ari kuma40s ari a lady ari single, mutambire ari zvaari, ari professional, ari haana zvimwe zvokuti hanzi izvozvi zvainazvo izvi pamwe kana kuti ipambi wazozviwana kupi. But I think the more chinhu chichitaurika, the more yatinobhedhenura kuvanhu, tichivhura maperceptions, the negative perceptions dzinofanira kuvharwa nezvinhu zviri positive. Are we prepared to be accepting things like that? Kana tiine maperceptions ekuti for instance ndakanzwa kuti some of these people are single vakutofunga kuti church is for married people only. Yakutonzi the church for the married. Kwete hazvifaniri kuti zvidaro, because we are living in a dynamic world, an ever-changing world. Pakushanduka kuri kuita zvinhu pane twofold. Zvinoshanduka zvichingoita boka rakashata, zvichishandukira mukuipisisa, zvimwe zvichishandukira mukunakisisa. Ngatitorei shanduko yakanaka yokugamuchirana pakereke, musociety nevamwe vedu sezvavanenge vari. Tirege kusima zvinhu zvisati zviri mavari, zvisati zvirizvo, zvatisingagoni kubata kuti kwinyu pamusoro pavo, asi toti ndo zvavari.
nokungoti wanditarisa saka action yake inoreva zvakati ngatinzwe from the horse mouth zvaanenge ataura tozvigamuchira kuti ndizvozvo uye ndo zvazviri. Ndiwo maonero andinoita. Zvinofanira kuti zvidaro mukereke ndiyo society. Candidate Minister, kwanzi one of the barriers dzinoitisa kuti vanhu vaonese kumbunyikidzwa ama-teachings atinopa muchechi, kuti iko for instance prohibition yekuti pasava ne-physical contact pane vanhu vachiri pamastages okupfimbana vangava vechidiki, and neeji dzavako mazuva ano nemaissues etrust ambotaurwa kuti there is no space yapuwa for the development of a relationship, yekuti mukomana anogona kusvika pastage yekuti handisati ndadecide to make a commitment, saka unongorega hake, because church inondirambidza kuti ndisvike at a certain level nemunhu wandikufira wandikufila kuti ndoda kunge ndiinaye, but ndinonzi you can only go so far, otherwise unenge wakanganisa. Saka vechidiki vanenge vachiti chechi iri kusara kumashure because things have changed, and that development relationship haina kusvika pastage yekuti munhu ati no, I can make a commitment with this one person. What do you think? I would want to agree to that to a certain extent. Because zvinhu zvachona is a character problem. Whether single or married, it goes back to the person. Dunga munhu ari involved in the situation. Yes, vamwe vana vanotosvika pamarriage but asina experience yekutorelata navanhu vai opposite sex. Saka ndovaya vanozoita ma-insecurities. Kana ava married manje akuona partner yake is enjoying freedom, itori isina kana problem nemunhu weopposite sex, kutogona kana kurova namaoko kana kuseka vachidii, nekuti pamwe vanga vagara vari mafriends. But nenyaya yekuti kwaari that freedom inofanirwa kungoitwa nemunhu ari mumarriage, nemunhu ari married to, anopedzisira ava uncomfortable nemunhu weopposite sex achirelate, especially ari single, achirelate nepartner yake. Saka iyo challenge yekuti dai in as much as isusu sechechi tinofarirawo mamarriages, nekuti vana vakakura vari mumhuri, baba namai vari papanzi pekuchiti, zvine maadvantages azvo, zvine madisadvantages azvo futi. Asi maadvantages anoita kuti akati wandei, kana especially kana vabereki vachona vari vanhu kwavo vese vachiwirirana, zvinozova nemadisadvantage kana pava neabuse, pava neunfaithfulness. Unozoona kuti mwana anokura ane single parent atori nani. But Satan usually wants to take advantage for anything. Kuti ngatisaramba tichikanganwa nyaya yekuti muparanzvongo wezvinhu zvese izvi zvatiri kutaura kuti singleness, divorce ndiSatan. Haadi kuti munhu ave muenvironment inomuita kuti akure zvakanaka achishumira Mwari. Saka nyange ari musingle imomo akacreate that environment iri paari kuti this is the territory yandiri, I am a single person. Kana ndoshimana ndoda kushimana, kana ndoshumira ndakadai, Satan unotsvaka chimwe chinhu chinongomuchokonyodza chete. Saka nyange akashumira akaparidza zvakanaka sei, akaita presentation yakadai kuchechi kana kubasa, angoparidza zvake kuti I think presentation iyo yakati inyorwa naye muti vanenge vanoona kuti azviita independently. Maridzi yake yakazofanana neyamuparidzi ningi, ndofunga vanenge vane kaukama. Dambudziko haasi munhu ari single, ndiSatan. Saka sometimes let us not lose focus pakuti watiri kuwisana naye ndiSatan first and foremost. Saka pakutaura kwangu, pakufunga kwangu, ngatisakangana Ephesians 4 verse 27, don't give Satan a foothold. Satan ungamupa kamunzvimbo unonyatsa kuchishandisa zvakanaka. But Satan ndiye ari kuitisa kuti tinge tichidiscussa maproblems iwaya ari musociety, ari muchurch, kwekuti vanhu unonzi how can you be friends with a person of the opposite sex? Idambudziko iroro. Vanhu havaandastende kuti unokwanisa kuita ushamwari navagutu pasina zvakaipa, tichitotaura shoko raMwari, tichitotaura nyaya dzedu dzeupenyu, vachitondiudzawo kuti vane shamwari yavo yavanofambidzana nayo, vachindintrodusa. Why vagutu vari married in mamusi? Why would you be
spending time muchiita pawhatsapp muchiti kiki pawhatsapp. Ndiro dambudziko retrust ratataura. Kana pasina trust pakati the married couple, inini ndikazopinda ndiri single, munhu anofunga kuti yowe kiki iye yaiswa haisi kureva kiki iri ipapo, pane meaning behind the kiki. Asi inini ndinoziva kuti zviri possible kuita shamwari different sex. Ushamwari hwakanaka, handisi kutaura umwe ushamwari unovanzwa. Ndoreva ushamwari hwakanaka hwokutowirirana kuti shamwari kumba kwangu kwaitika dambudziko rakati, itosvika pano undigire ushamwari hunozikanwa namadhamu kana kuti nababa kumba. And the minute you start sharing problems, and problems have a habit of bonding people. Saka mukangotanga kushare maproblems nemakutobonda. Zvinosiyana nekuti ushamwari hwenyu hwakamira sei. Pamwe watanga zvavo zvakanaka muchitaura nyaya dzenyu, iwo taura regai mukoma nditaure. Ushamwari huri paviri. Kune ushamwari huri true, ushamwari chaiwo usina mafeelings iwaye ekunobonda to that extent. Kozoita ushamwari hwambotaurwa kunzi kune chemical reaction, saka munhu ashayiwa kuti ndoita sei, saka ndotodzimara ndaita shamwari yemunhu uyu kuti ndigozowana kuti pangazongoita mukana uripo wekuti tizove nebond yatiri kutsvaga. Uyu anenge achinzwa, uyu achinzwa, isiri problem yekuti because munhu uyu ari single, iye wacho ari married anenge atozvinzwawo kuti inini ndikaswedera kune uyu otsvaga ushamwari udza kuti ndinomuti samaDavirashe uno kuti maDavirashe inini ndiri kunzwa chemistry reaction newe. maDavirashe anotaurisa anobva ati uya mundionerawo zvekuitika pano. Saka the most important is regai ndingoita ushamwari naye. Kune two different types of friendship. Reaction kune zvekutaura izvo. Candidate minister vataura kuti pane zvese zvakanaka Satani unotsvagawo pokupinda kuti akanganise. Paushamwari unonzi kwavari kutaura uku kuti pane ushamwari pasina any chemistry or anything. Ime muri kuwirirana, muri kunzwisisana, handiti seshamwari. Akuchipinza maideas yokuti ushamwari hwavo ndakumira musha. Kuri kupinzwa naSatani through vanhu. Tirangarire kuti Satani unoshandisawo vanhu. Pfungwa dzaanodzvara mupfungwa dzenyu mukoma kuti ndaona vamaverera namaDavirashe vachimwa kofi. Kutonogara pasi kumwa kofi vari tu zviri zvoga. Adzimai vake vari kuzviziva here? Vadzimai vake vari kuzviziva, but mavavona nhasi vachimwa kofi. Pamwe vakakura vose vakatopinda chikoro vose, kubva kucollege pamwe kana kubva kuprimary, pamwe vakakurira muraini rimwe vachitongova shamwari. Ende hapana pamwe mudzimai wavo wakatoteterwa nouyu kana kuti uyu wakatoteterwa partner yake nouyu, zvisinei nokuti pane chemistry mukati. Apo paitawo pokuti munhu akuhwanda muushamwari kuti agonosvika voko again. Asi hazviko here izvozvo? Handirambi kuti hazviko, nokuti musociety matinogara, society is very dynamic. Izvozvo hazvirambi kuti hazviko, zviriko. Vamwe anotonohwanda noushamwari chaiwo kana kutopinda kuchechi kuti anonopindira kuti anozonosvika. But izvozvo zvirimo musociety zvinowanikwa. Zvirimo musociety ende zvinofanirwa kutongwarirwa. Right. Nokuti zvinopa diablos mukana. Pane mubvunzo wamambobvunza vamawerera kuti saka singleness inonyanya kuafekta vanhukadzi here kana kuti inoafekta vanhurume. Ndinonaso kuti society generally haisati yasvika palevel yokuti mudzimai akunyatsokuonekwa kana kuti munhukadzi akunyatsokuonekwa zvakati gezhegezhe nomunhurume. Pachine kadisparity ikako. Saka madisadvantages anokusanganiswawo nenyangwe nemunhukadzi ari mumarriage kana azongovawo single, still kadisadvantage ikako karipo. Plus zvimwe zvinounzwa nenyaya yeawa biological makeup yokuti
age yekubhuluma yemunhukadzi inoita seinokurumidza kupera tichitarisa age yekubhuluma yemunhurume. Munhurume kuda nenyaya yekuti haazvari here, duku rake harimbosunami richidai panodii, saka haanyanyi kuonekwa kuti mberi kwake ane minyama ndiso ane misoro inochena. Saka unoona kuti pamwe unenge uchikuita mberi richiri jaya iye atoamerika. Saka vamwe varume ava havanyanyi kufiliwa kuva threatened nekuti mudzimai wakananga achiona kuti haadzafamba. Saka but mubvunzo wangu wanga uri panyaya yekuti why does it appear like zvakanyanya kuita more serious kumadzimai, because panenge pachitaurwa even pataita discuss tichida kuita research yedu pataitaura nezvesingleness masentiments aibuda ipapo aita sokuti we are talking about single ladies, single women. Doc, ndinofunga kuti madambudziko aripo kwese. Yava issue is it expression yokuti murume kana achabhizwa kumba zvinotora time kuti zvibude kuti ndiri kurohwa kumba havatauri handiti, whereas I think madzimai vanotaura machallenges avasangana nawo. Individual wakutaurirai kuti aiwa muzivewo madresera amunoita varume vedu pachechi kana kuti chii, handiti imi mobva mauya mati zvandaitwa nhasi zvaitwa saka chain yacho inoti kure, nokuti I think madzimai anotaura compared to men kuti zvinobuda, but if you also then look at it kuti kana ari mukomana handiti ndiye anoexpecta kuti kunzi anoita the first move to achiaprocha musikana handiti, saka anenge achinzi akataura machallenges ronzi wedambudziko rako uri kukonewa kunyenga here zvakambotaura. Dambudziko ratova pauri manje kuti uwe ndiwo uri kukonewa, there is something amiss pauri. Chii chiri kugarisa uri single nyika yakazara madzimai? Kana ari widowed unzi chema munhurume angachema same period inochema madzimai here? Handi munoziva kuti varume ava zvinonetsa kuti vagare vari ega. So there is also that burden that befalls a man yokuti ari kuexpecta kuti the first move ari kuexpecta kunzi achinje the status quo status yaari kuti kana anga ari single and akaunotsvaga musikana and get married. As a woman, a single woman, akatoenda akanosvika akati ko nai brother tatadi yatouya imwe nyaya inotoda another day, yatova it's actually a taboo kuti zvingaitika here izvo zvokuti vangauya vakanditi it's too forward. She's too forward. Atori loose. Okay. Unhu hwako hwatova questionable. Gai tisvike because time dzedu dzadyana zvakare. Mune zvamunoda kutaura. Asi ndoda kuti tiadrese nyaya yekuti patakutsvaga hedu maybe some solutions ngatitange nekunangana nemasingle single people vacho. Hatisi kuti maparents or anyone, tirikungoti masingle vese as a whole kuti chii chavangaita if possible kuti change my perceptions about the way they are perceived. Doc. I think first and foremost munhu ngave comfortable in their shoes. Tanga wazvigamuchira iwe zvauri as an individual. Zvitarise iwewe in a positive way. If you look down upon yourself and don't expect the next person to look up to you. If you have a negative attitude upon yourself, uchikuti chiro zvandaita zvichazonzi nokuti ndiri single. First and foremost, I believe address yourself iwewe as an individual. Yes, be confident, be comfortable in your shoes as a single person. And that way, the energy that you exude in positive,
yokutoti havana choice except kundigamuchira ndiri zvandiri. Ndinouya ndikavamhoresa kana in a very positive way vakatevera kuti ndiripo ndigouya ndigovakwazisa in a very positive way zvekuti vanosara ivo varivo vane discomfort saka ndandiri kuitirei uncomfortable. I think as single women in society and in church, let's stand up and say, I'm an individual who's just like any other individual, married or single or otherwise. I am a person, I'm my own person. And zvandiri kuita kana muri mukereke ndiri kushumira Mwari wangu, ndiri kubatira Mwari. Zvinotaurika tinogara musociety mune vanhu and tinofanira kuwadzana nevanhu, but isusu let's be comfortable in our shoes. Okay, picking up from that, ndoda kuti mubva mapeto muchipawo ma-recommendations enyu. The advice from Doc, I think ndeyekuti rather than walk out of church, because walking out of church is not a good idea, because pane vamwe vanonzi anobva atoti inini hazvo church macho handichaenda. What are your inini ndinongotaura kutsigira first kuti have confidence in yourself. Gamuchira zvauri, wozvitarisa, usaite behavioral change yekuti nekuti ndave musingle or ndave widow or widower saka zvinhu zvakutochinja, nekuti zvinhu izvi zvine madisadvantages ekuti ukanzi nhasi vanhu vakangoziva chete kuti uri single kana kuti wafirwa, sorry kurifera kuna wakuti ndofunga kune vanotouya vanoda kutsvaga ushamwari wamunotoona kuti ushamwari hwakao hauzi ushamwari huri ushamwari hwokuziva kuti pari vacant. Saka pane mukara. Saka isusu vanenge vari single kana kuti regai ndingoti single because ashayikirwa asingle, ngatingozvigamuchirai tobva tagara tochengetedza unhu hwedu, nekuti zvinouya zvakawanda. I'm sorry to say, handisi kuti varume vakashata, mundiregerere. Murume akanzwa kuti apo paitika vacant vanoedzawo, asi vakaonawo ini ndiri zinyekenyeke ndindakushoresa society yese masingle person. Murume akafirwa kana kuti ari single, mudzimai vakaenda vachinozviita kunoaprocha vega kuti dai mandionawo, vari kushoresawo vanhu. Ngandingoramba ndichirarama upenyu hwangu hwandiri kurarama ndaziva kuti ava vashayika, hapachisina munhu. Mapfekero angu, nekuti kazhinji dressing ndo inotanga kutaura character yemunhu, kuti munhu kana anga ari munhu anopfeka zvakadzikama akangoziva kuti ndatove single panapa ndichisina partner, ndatochinja mapfekero. Saka izvozvo zvinoita kuti zvishorese vanhu musociety. Confidence yatataura, vamwe vakangoshayiwa confidence vanobva vatongoti inini it's best ndimhanye kunotsvaga mumwe munhu nditozvipinza mune imwe marriage ichazondinetsa futi mangwana. Tamiedu yachikanana vati hanzi havauya as directors that vamwe vanongova vachiti kuna vagutu handimbokubikira mchana kana kumbokutsvairirai mumba menyu munenge mune tsvina. Taurai mashoko enyu ekupedzisira. Ndezvekuti ndingada kutaura ndezvekuti let's view being single or singleness as an opportunity to serve the Lord. Saka kana ndiava namukana wekurumbidza Mwari, ndorumbidza Mwari neunhu hwangu hwese. Mamwe ma-perceptions ane vanhu musociety they come from our behavior sevanhu vari single. Saka ndinofanira kuramba ndichizvirangaridza kuti I might be single, but I am a child of God. Saka ngandirege kubva right standing with God. Ndoramba ndakamira pachimiro changu chindotarisirwa naMwari kundimira, nekuti kana ndokomunicate naMwari hapana ma-interests anenge aripo. What changes can the church develop for mambotaura nenyaya yekuva inclusive, for a sincere embracing yevanhu vari single? What sort of things would you like to see the church doing? Ngoma ndoda kuti muzobatawo mubvunzo wezwa kuti church ingadii kuratidza kuti stigma ingangovawo, but isusu as a church we don't condone such, we actually embrace singleness because inotipa diversity. Handisati ndanyatsa kuona a deliberate lesson or lecture or decision to have a lesson or a topic
nechekuita nesingleness. Kunze kwezvatikuita izvo. Kunze kwezvatikuita zvishoma sasa. Even nyange mwana achiprepare for marriage. Hapana anombomupa in the event yekuti maita separation. In the event yekuti waita widowed. Panongonzi mafinances kubata vana kufadza murume kana mukadzi. But sometimes let's prepare each other. So you're recommending kuti church ngaipe dzidziso deliberate lecture topic about singleness and inclusivity. Wow, yes. Pa singleness apa kuda ngatingoti ma-characters iwayo e-singleness ngapave ne-self-esteem. Self-esteem. Munhu amire sezvaari kusikwa kwake naMwari. The understanding yake between him or herself and his creator. Okay. Regardless kuti paanondoshumira ari kana kuti society inomuona ichiti kudini. Iwe mira sezvauri. Izvo zvinotibatsira. Okay. Uye zvichasodesa very well society inenge ichihwereketa makuhwa. Unotaura kuti uyu maimodaro yenyu hazvisizvo izvaadaro. But iyo church ingadii? What can the church itself do? Kupa leadership in things like that. Because zvimwe zvinhu kuti zvibude mukereke nemusociety sekutaura kwavaita, church is probably not doing anything really deliberate kuaddressa maissues akaita seiwaya. Chinonetsa kereke ndechekuti it's not like a school. Nekuti munoti but inogona kupa guidance. Muti vana vechikoro itai izvi kana usina kuita izvi pano pachikoro unodzingwa. Chechi yakaita fanika tingati politics sepati haina muridzi. Any individual ndiwe muridzi wacho. Saka kereke inofanira kuita accept izvozvo positively kwete negatively. Inofanira kugamuchira masituations akadaro zvaanosvika nekuti atoripo ende acharamba achingozovapo zvaanovuya mumembership mukereke vogamuchirwa masituations iwayo sezvaari ari positive asati ari negative. Sezvaakuitwa iko zvino generally munhu wese waakuiswa pasame platform kuti unogonawo kushumira wakasununguka usina zvivakashure zvinokubata kuti nokuti wakamira wakadai haugoni kusvika paposition iyi. Iko zvino mapositions ese apasame equilibrium. 0772469972 ndo namba dzamunogona kutibata kana muchitipa feedback yenyu. Munogona kutibata zvakare paFacebook page yedu RCZ Highfield kana paYouTube Reformed Church in Zimbabwe Highfield. Ndoda kutenda vadari vangu nenguva yatawana. Tinoziva kuti tinongoramba tichingota scratch the surface asi ma-issues ariko out there tinoramba tichibata patinokwanisa. Togara tichitaura isu kuti hatina ma-solutions asi what we can do is kuti zvinhu zvitaurike ndiko kuti tigokwanisa kupodzwa. Regai titende zvakare vadari vedu nekutenda imi vari kutitarisa nevanoteerera vachitinyorera kwatiri kuti maprograms edu aramba achienda mberi. Mazviita regai tikumbire candidate minister vatipedzisire nomunamato. Regai tinyengetere. Baba vedu muzita raJesu tinokutendai manheru ano. Ndimizve matipa uyu mukana wekuti tidane zita renyu nyange kuti tichitaurirana maringe nezvamakatendera mukati mesociety yevanhu kuti munhu unogona kurarama ari oga kunyange imi maita zvina kunaka kuti munhu agare ari outside marriage. Asi zvazviri zvinhu zviri kugamuchirika pakati pedu tinonyengetera kuti mweya wenyu mutsvene uzarurire kereke, uzarurire kunyange vatendi vose kunzwisisa kwamunoda kuti kuvepo pakati pevanakomana nevanasikana vevanhu kuti munhu ungararama sei achishumira Mwari ari single as an individual, angava single parent, angava munhu ari mukati me-certain relationship. Tinokutendai Mwari nokuti tinoziva kuti mamupererwi you are never taken by surprise. Mucharamba muchitidzidzisa nekuti zarurira zvatinogona kuita tichirarama mukati mekereke. Sema-individuals, sema-married people, tinokunamata tichirangarira vanokotsvera chirongwa chino kuti muvatungamire muramire muchiva pajere dzekuvazarurira kuti
ndezvipi zvinoda kutaurirwa mukati mekereke kuti kereke iende mberi? Rokufadzai utungamiri hwekereke, rokufadzai kunyange mamembers ose mukati mekereke mumwe nemumwe sezvaari nekugamuchirika kwake. Simba renyu ngarionekwe. Munhu wese achiti kana akatarisa ari single, akatarisa ari married, akatarisa munhu achiri jaya kana achiri mhandara, ngaatarisa achiti zvakanaka, wakanaka nekuti chisikwa chaMwari. Tinokutendai Wamasimba ose, titungamirei kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen.